The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the All of 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, my name is DJ Ola 7 Owen. We're Kwame Adodo here on your number one podcast show in the land, the Ola 7 podcast show. And I love this one. It's called On The Spot. And tonight we've got an exciting, or should I say controversial guest here in studio. His name is Blot. Of late, na silent killer. We've been seeing that on social media, you know. And last time we hosted silent killer on this program, and now it's Blot 10 Aripanotin's work to Zagamira say from his side. And don't forget that on this program, On The Spot, we host politicians, entertainment guys, and also business people on this platform. And tonight, Chambuzara Nim Komananzia Blot. Hello, Blot. Citizen, welcome to the show. Yaman. We're the same Koma. Mushe, my brother Zukfambere. That's Rufambam Goma. Do you know any chicken was staying as per On The Spot? Yaman, it's nice to be here. Yeah, Zaganaga Wepano. Zaganak is fine. Magam Jesus expected Webano. Yaman. That's expected. Right. You wait good one day, Jit. Do siga. All I don't phone it, Rajit. Go away, go, because it's Taura Jit one day. Finally, you're here. Yeah, man, finally, I'm here and I'm happy to be here. I'm happy to be hosting you, my brother. And yeah. Born Takura Chuan is in 1996, you know, Akukwekwe. Yeah. Instead of the blood drugs of Akubi. Yeah, man, instead of the blood. Blood drugs of Tangra Kuchkur on Kumaola. Yeah, man, Blotiga. Rakavam, like, Blotiga. Like a book, yeah. Like a novel. Rhymes chi novel. Novel, really. I can't remember exactly. Yeah. I still remember. Kuti mama neka mastermind kagari momo. Hence Blot. Right. And notorious one. The notorious one. Yeah. Saka dragangos varira. Plus the miskanzwa yachoka. Yanga neche kuitaka. Nemabangu. All right. Nemangoma. Nemangoma. All right. Hey. So, Pachkoro, you were the notorious one. Yeah, man. I was the notorious one and the head boy. Pachkoro. Head boy, Pachkoro. But now I understand it, my head boy. But you were in this case, it's different. You were the naughty one. I sure I was a different one. Head boy. Why were you a head boy? You name Skanzo? Skanzo, Gajay. Satu Munzwa. Kuti wangu dzikamise through that. Kati wana kuti uyu mwana wako. Anga anapesa kuti headmaster. Ikatito vatomita head boy. Right. Eh. Kuti kuti ave ari yega ano maintain order pachikoro. Saka kubva ipapo. Right. Handikuri munhu ane order ndakadzidzwa maintain order. Zvinhu zvangu ndezve order. Amazing. So, throughout the timbo tara ne timbo yazonzwisisa kuti vakakura sei makurira wakaita Blot. Just take us through your upbringing. Yeah, man. Inini DJ Ola ndiri munhu wekuti it was never easy. Yeah, man. Takakura hard life. Life yakaoma. So that's not far. Vamukura kwangu. Yeah. Zvakawanda. You know, zvakawanda. Wakakura kupi? You know, I was born in Kwekwe. Right. Ndakambogara Kwekwe. Ndagara zvipo zvakawanda. Ndagara Kwekwe. Ndakagara kumvurwi. Ndakagara kana Chinoi. Ndakagara kwakawanda, trust me. Ukadzidza kupi? Ndakadzidza pa Kwekwe Primary, ndakadzidza pa Mvuri Primary. Yeah, in Mvuri I form 1 chivandazomira zvangu. Okay. Yeah, there. Point wakazomira wakazogumira form 1. Yeah. Hauna kuzosvika ku form 4. Andina kusvika form 4. Nanasi. Zvekuti ndikatona mari ka. Kuchikoro ndoenda but ndoda kuenda ndiri headmaster manje. Kuchikoro. Yeah. But headmaster ndingoda wakata form 4 manje. Aiwa. Even form 6 and manene plus degree. Aywa, diploma. It's never late in life. Yeah, very true. Yeah, man. Saka, you want to go back to Chikoro kuno tangizera mabooks? And tangizera mabooks. But wako kuma form 1 ka? Yeah, but ndo tangizera pandakasira, kuti kutangizera mabooks. Ko pawakasira pa chicha kusisa Chikoro? Yeah, my difficulties my life. Wakaramba Chikoro here? Ndoramba Chikoro. Ndoramba Chikoro. Mukomaola.
Saka kuzoseka kana chikoro, it was because of life situation, but then yeah man, just now mina mchima financial constraints. Yeah man. Okay. Kumba uku makakura muri wangani? Three. Muri three. Ndichita tsvakurudzo dzangu inini a Blot. Zvinotaudza kuti mimi wakasiwa nevabereki kaka tikatiti baba vako namai vako vakaparadzana uine makore 2 years. You were that young, uri mudiki. Ukazokuro chichikwa na mai vako, you know. Yeah. So ndauri mumbo yezo ndisanangura makuru akaita na mai vako uye kuti zvanga zvakayatsomera sei life with a single mother. Yeah, it was hard. Mm-hmm. Best struggler, trust me. Vaisa mana pese vanogona. Ndo vakaita ndive zvandiri. Mhm. Ndikangoti. Ndo vakaita kuti ndive zvi zvandiri. Vaimira nini? Mhm. Ndakatombozvimba kubva pakutanga mai vangu vaimira nini. You know a mother. Yeah. Always be a mother. Yeah. Rudo romai rokasiyana ne rudo romunhu wese. You know, mother's love is the best. Mm-hmm. Saka apana pavaisa ndida vaindida. Zvakaoma zvakapfava. Vaingumira nini kusvika pandiri pana. Ungati here kushaikwa kwa baba or a father figure in your life zvine influence zvakaisa mu life mako? You know what? Inini mukoma wala. Pachangu I'm a soldier. I believe that I'm a soldier. You know what I said? I'm a soldier. I'm fake a job body over us. Yeah. I see. Richie, dream soldier. This also. Meaning mukati deep. I'm a strong person, I believe. Yeah. So I can teach us about what. Yeah. You know. So I can teach this out in the way strong. Mm-hmm. What is that? Yeah. Made me strong. So I can tell you what I'm like now. Even Kanama, we are under Kaita. The way I came, I was on my own. Yeah. I can't do blood. Pachaki. Dangu, you see, from Kuvamu Kukura Kwangu, from Choose Sport Records, Jizoyaruka. Was Manana Yaruka? Jesus. Eh, no, just about Manano Kura. A man. Fungas in his Aushanda. O Kukwansa Zetama, in Inabando Kwansa Balanza Soso. Jesus, Mazia. Kuvapaguya, I was on my own. Sakasinus was going to teach you a big lesson. You must stand by yourself. Keep strong. Yeah. Pongo Pacho, Zenaitiga, eh. But you know, if you have to get but you can't teach you to be strong. What is the same thing after that or after their separation? Yeah. I said, I'm not sure. Is he still alive? Yeah. So, alive. What's your relationship like with him now? Yes. Are you now in good books? Mberek. This was a parent is a parent. Very, I like that. Yeah. Wakawara gerere, kuti, you know, you were absent in my life. Kumakorai, wakawara gerere. Oh, kudai, truly speaking. Yeah. Ndasumza maoko kudai. And you know anything chakashata against baba wangu. Kana kuti, anyone. Yeah. Trust me, I'm a clean, pure heart. Ndirimu nakatovari gerera zvekuti I don't even record kuti pamwe ndakatombotadzirwa kana kuti zvii. Ndizvozvo. Saka nditsvena kuti ndiye pandiri panapa. Kozi pamwe dai sina kuitika dai ndisiri Blot. Ndizvozvo. Ari pandiri panapa. But izvezvi zvi ndotozvitenda samwe sama. Kozi zvakaita kuti ndichi ndisimbe. Sokwanisa kutomhanya. As you said kuti I was born 1996. It's true. Handisi muhombe, handisi mudiki. But I'm now an adult. Yeah, true. Yeah. Okay, so wang my siblings are crossing. Mwacho mfana. Anangane should be 13 or 14 years, I think. Kumkachuka digi kamskana. Anangane 6 or 7 years, I don't think. Okay. Yeah. Then, muna 2014 wakaya kwa rarewewe na Dr. Abuja. According to the Sunday Mail of March 26, 2017, you know, you said, and I quote, when I left school, music was the only thing I knew I was good at. So I started writing music with a hope, with the hope that I would one day get an opportunity to record. In 2014, a group of artists, you know, staged a show in Vurwi, and I was given the opportunity to perform. And this is how I was noticed by Dr. Abuja, who encouraged me to come to Harare if I had the chance so that I could record. Close quote. Can you shed more light on this one? Zvakanyanya kufamba sei, gore. Ndozvakaitika. Zvaoma, upenyu hwaoma. Tanyatsoona kuti hapachisina kwekuenda. Right.
ntozonga satupo mhm season number tawira ona inini mkoma ola yeah ndakatanga kuimbira kumasowe mhm futi kumasowe ndo kwairovera ku church mhm I was a church person and now even I'm a church person because ndo zivamwari uenda kumasowe kupi kwa Johani je waipindira papi ndimboziwa kuti waendera papi masowe Imi mimi ngo mno ziyere mkoba wewe. Akwa kawandisa. Saka so ndo ndinopindira papi bacho. Ah ndaenda ku Masowe, Johan Masowe. Ehe. Amwari. Mhm. Eh. Ari nje papi. Ndakamenda kwekwe. Mhm. Ndakamenda mvuri. Mhm. Ore tikwese kwa ndakagara. Right. Ndaenda ku church. Ndakakura ndiri mwana mu church. All right. Wakazosiya zvaita se church. It's not kuti ndakasiya. Andakusiya church. Mhm. I tend a new leaf. But ndina mwari. Mhm. Apana chanda kachinja pana mwari. Mm-hmm. I believe kuti zvandanga even tia zvadaive endiri ndo zvandichingori. Nanazi. Yeah, I know God. Ndisiva mwari ngoma. Mhm. Ndo vakaita ndive pandiri panapa. Right? You see. Andimanye andite sei. Mhm. Ndo famba nepesi ya mwari. Saka zvino zvekuti ndo first thing mufungwa mangu ndiza kuti mwari variko. Saka music ndakazvitanga orati ndichizvarwa ndiri kadiki. Mhm. Akango garandingori wemimanzi so poka ekwarari through a notice kuna Dr. Abuja right. Wakasukira kupi kwarari ndakasukira pakopa kabana ndipo ndakasukira mutaundi pane hama yanga iri kwarari iri vaiziya pane hama yanga iri kwarari waiti uri kuenda kupi ndekuenda kwarari ndati ndikuenda kwarari mwana mukoma andisiye kuti sasakaita kwandiri kana kuti belief yanandi nayo ndo belief ine vamwe here kana kuti inoita vamwe here but inini pachangu ndakandi ne faith yeah yekuti one of the days I will make it yeah chasikana chete ende ndichaimba ndichatoimbira vanhu muZimbabwe saka kuya kwangu Harare ngoma ndakangouya kwa Harare sezva mambo taura ka kuti ndiri kumvuri ndiri mfana staff pakati kwa show and staff ndakatenda show yoyo it's true hapana chokunyepa babo ichokwadi ndatenda show yoyo that show on that show pana ma artist anga ipo ndo papa ni that guy anonzi Dr. Abuja he's an artist he's a legend I believe from long time eh akaimba kudhara ndiye wani munhu akanoita open kwandiri saka ndiye akakutambirira poko ya marai yeah ndiye akantambira after ndasvika poko pakabhana ka Ipapo parengi papo ndosaka mwana chipika mawindi futi saka chipika mfese yanzi windi ya kwezi mawindi aya futi vanhani basa futi zvikudaro ariko futi mwana kantambira nini atoriwo muwindi futi pakopa kabhana ndobva kupa pekugara hana kuti papa kugara munhu iyeye kwese kune mangoma kushaya mawindi angatoriwo nana Dr. Abuja pavakauya so pakasvika ndiroizvo zvoti saka akandiona ipapo Then after nda perform and ndaita minyati yangu ndaita musikanza yangu nda perform and ndirimfana kudaro. Abuja ye ndi akaona ka bright future. Ndi akabva anditi nemfesi ye wanga naye. Ukazosvika wakana kuti even holiday time kana muna December. You come kwa Harare. Kunzi kuti DJ kwezara sekwa and stuff. Yeah. Tine studio. Tukona se recorder. You come or recorder and stuff because unogona but fana mbeta zvechi. Scoring stuff. And ndina kumbomudza anything about my life that time. Because ivano kuti ndatofarisisa kuti ndawana umkana navo because ndawana vacho pangwa iyo. Saka pana kazi yako Harare ka ndisika pakopa kabhana ndakanosangana nemfeso yayo ina never knew kuti mfeso yayo muwindi. Right. Ndiye munhu anakanokwanisa kuno sport aka that time. Ndivana taura naye iye achibva ndizivawo. Ndobva namubvunza kuti ndoda kuona Dr. Abuja. You see. Iye ndiyakabva ndoti ah Dr. Abuja usashike mfana ndona nokusiya pavari maona ndi akabva ndi tichipina mukombi kombi yailoda iye ndobva nenda naye ndi akana ndizvisa pana Dr. Abuja ndokusangana kwamakaita ndokusangana kwamakaita nabo ende iye haana kumonditinyira kana kumondicoachuda kana kuti sei because munhu wekuti ipapo futi ndimwari akapindira because I was no one that time sekuti and I was young sekuti chikisa futi kana kunditambira because papa ne marisk akawanda ekuti ndandiri mfana pegona kuti kazvimwe zvino Mkwona, I was homeless. Mkwona, saka, that time yoyo pa stage ya kadaro ka, shiri very rare kwa na mnano kwanza kukutambira wa kadaro. True. Pati, njimwari mniyanga kato fekona mwari. Akato mkukwanza kutambira kandita, bo mfano wangu, yoyo ka,
unoroma records. Yeah. Ndakunzwa kuti une potential studio ndiyo iyi, the Vandrati studio. But at first ndakatanga ndichigara mu studio make. Vanditi wo you stay in studio. Mwana mdala. Sekuti kugara ma studio kwa kwa. Haistombori first time ndagara ndaitongogara ma studio. Uchorara imomo. Ndichorara mu ma studio imomo. Ndosaka kuona mangoma aya. Ajorika na nyore kwa ndiri mdala. Haistombonitorere kana nguva kana ndikadzinama mangoma. Ene ndikasvika pa mangoma ndiendatowe mangoma. Ora tichapa bata ipapo. Saka music wainyora wegeres mtanzo. Eh, nanyora ndiega but wana chimkoma. Eh, pane one question yandogara nechezvibvunza. Yekuti ndikateerera zvandomboimba dzimwe time. Sometimes inini pachangu ndombozvibvunza kuti ndakaimba sei right kana kuti how zvezvichitoitika zvichange siri kuitika but zvichitoitika ameno kana muchinzwisisa saka andana kumbobvira ndambokwanisa kuita time that much yekunyora music zvinongo wadiki iyoyo mukeria yangu mukoma ola kusanyora music achis chigai one akusikunzwa kapenga kana uchiimba usinganyore akusikunzi futi augone kana kuti uyo hauko nekuti haunyore chi music ini I believe kuti kana une calling your music unenge une calling yechi ye music inini ndine calling ye music ndinongoimba alright zvinongobva pa from the heart ndakushona kubata mic wakutorowa ndakutorowa zvichingouya zvichingouya nekungouya aurote auite sei I'm not a dreamer kana kuti talker ndinongoimba mangoma I'm an artist a musical artist so in 2016 wakarira ne song yeye kuti ndiri bad kunge Peter Tosh exactly that song yakaita hit and yange pa rhythm and the stage rhythm yeah, you know so nasi chinotongorira ma streets yeah, tingati ndopa kwaona breakthrough yako here mangoma mu industry yeah ndoeka kupinza mstyle as you know zvinozikanwa ne Zimbabwe ese yeah man mazimba ndoakaita kuti zvitangidze pa song yeye Peter Tosh stage rhythm vanhu vemu Zimbabwe ne choose spot records na Blot mainly pana Blot yeah we did that song ikashika mu vanhu vanhu vakaitambira vakaiterera na nhasi i song yekuti it's one of my songs my best songs yakatunza futi breakthrough yangu pa waigadzira this song wakambozifunga here kuti ichata hit song this song no I never knew that was one of a song here ndo ndakasangana ne this fellow guy in first song anonzi Damoya ndifunga kwatirira song yaya second verse andiri notonzi ari kumanejwa ndi Dama ari kumanejwa na ari kumaneja Grenade ndi anditi yeah. Dama ndandasangana na Dama ndichangosangana naye ano futi kunditora for granted he believed me ndiva aona futi kuti ndine potential aita shungu ne love ikundisita mumaoko echoose board all right and a fantan and levels and family vakomana avo sevanhu vacho ndo vanhu vacho vanga vangori po 50 pangwai pazvinhu zvacho futi pazvinhu zvacho tagara tozvizatese eh ndo vakabva vandirekoda song yayo ndofuka ngatotera song yayo isong yenda katoimba ipapo before that song ola isati yabuda If you still remember pane video rakabuda rakatombeta controversial ka ndina Fantan akapfeka vest re black ndakapfeka vest inini re black and white iye Fantan akapfeka vest ringere blue ndakapfeka cap ndichimba freestyle Fantan ari pa side akabata camera that was the first day pane rakarekoda song yaye okay yeah pane panozo pane panozimba uchis Fantan na Tony na Peter Tosh shooting the bad kunge Peter Tosh sei wakafunga kuzvi Fantan na ne legend na Peter Tosh You know, Peter Tosh, as you said, a legend, musical legend. He's from Jamaica, right? Music yedu isusu ngoma ola, kwa tukenda, kana tukataka nanga, kwa tukututarizira. Tutoro kutu wero Jamaica, ngoma. Tutoro kutu wero kana California. Tutoro kutu wero kwese, mwana mdara. Saka, inini, pachangu sa Blot, I'm a role model ya someone you know pane munhu anototi pamwe kana akanitarisa inini achiona Blot nezvandiri izvozvi yeah anotoyemurawo ndizvozvo ah oh uyu ada inini pamwe nditoriwo
young Blot, junior Blot and stuff. You see, Peter Toshka, Nezera Rangu. A lot of people, they were surprised. Kutiko, how come, mfano, ya nimpa Peter Tosh? Namakure hake. Yeah. Nimi zikia Peter Tosh. How? Generation, much different generations. You see? Yeah. As I said, Pepe, kuti nini mkoma, I was intelligent kushukuru. Na itierira. Music. Na inzo wa music. Ndakangu itierira ma songs a Peter Toshka. Mashoma. Ndiri mfana. Through to ndoma mwairizwa. Niwana, nishukuru ma elders. So, pane music ya Peter Tosh, ndi hape wanofarila? You know, pane song ya Peter Tosh, inonzi soldier. As I said, kuda ime soldier. Man, uko na that guy, the way he lived his life, muna ukuti, achi ngetu kwa na mwari, right? Take a good look at soldier love. Sorry, nanguzo kakumashuri. Una life yake, ya ira rama. Haidi wana mwari. Maka mwana miziki yangu mkuma wala. Apana shena kambo imbaga. Andira kote 2 or 3 songs zaka TV na pasina song ya mbu kwa mwari. Pando tipa imbu kwa mwari? Pando fano tipa imbu kwa mwari. Kutisifambeka, pancho dani? Mwari. Pancho na mwari. Okay. So, ndrotu kumbo nduza something kuti after that song ya wakari kuda ya, wakakwansa kuachiva chinechi, you know, in as much as music is concerned. Pepe, I'm coming to achieve one day. I believe kuti that song made Blot. It was since Blot one. Nagashanda, I was branded. Alright. Ne choose Blot Records. When I'm coming all in any pandiri so far, do not believe achi. Makamanzo amaromo kunzi. Mwariano sumu za marombe, kufamu uruwa. Yes, true. Ini nindiririmu ere maumu marombe, aka sumu za kufamu uruwa. From pasi pe uruwa. Yeah. Isho kwa hadi. Kufapa kuzika na kutendoni kose wa semono. To be recognized. Yeah. Kutendo imba. So nga ya kandipa. Chansi yoyo. Diruru. Awadi. Chaiyo. Kana kuna lozi farafara, kana kutasi. But want to see a paper to work at Ndipa. And in the Katuitura. Award. Yes. Author award regime. My brandero under Kaitwa. That time, Koma. I was the man of the moment, right? Yeah. Time Yoyo. I was the current artist. Nema brandero under Kaitwa. And I got Koma. Chacha Izo. What award regime? I was the current artist that time. The Dandri Munoguti. Dandri. The male artist. The male outstanding artist. Attend. Under which man Girima awards Abi? It was Zima. Rufu. Message. Yeah. Song Nama. Mazima. Nama. Rufu. Nama. Yeah. Ogatora award. Yes. Zima Ogatora food. Yes. So Ogatora Magan 3? Yeah. Okay. At first. That was the. At first. That time. Tutora pangwa idea. Ndirakumbo understand something, you know, fame nyayembiri chayo akakwasa kuihandle same mukurumbira wanga wana because that's the time yairira zim danzo zviri serious that time wakaihandle say fame, you know, kuihandle fame. Apana pandai fana kambo tamisa fame ka because it was not easy to get. Pangwa yo mkoma danzo anga sina kupfava. Yeah. Ola koko ka homa ola that time. Yeah. Anga sima fanis kwa pizza. And the dance rate manual was a chokadi. Mamma Pizaga wanda. Sakayo Wakasa who handle say Mukurumbir. Washingtonoras calling Binum Kurumbira, but time on the puttiga. Time into air music, like I said earlier. You Wakasa who handle say. I believe could there is out here choker. Those and Jesus. American Mountain Sister. And Sukugun's Gisisa. Right. Auntie is in the blood. Mugana Pandiribana. Tawia Pandiribana. I'm existing. And Jacobo Villanamira got a pair. In that pair, I'm handling it. The way or the good away. I think could do the good away. It's perfect. Kuzama Kwang contributor is his Kuva Panagatanga Kuimba, which is easy.
I believe kuti dai pasina kuti inini ndakakwanisa kuhandle zvakanaka starangu inini ndaini siri pandiri panapa obvious munhu wese anokanganisa ola no one is perfect hapana munhu asingatombotadze munhu wese anokanganisa ngoma eh but also kanganisa chi also kanganisa zvese unipangwa unozogonawo unopangwa hopa unozombogonawo pekuti chero nakasazvitaura hapo uri mpenyu eh pangu pacho anoona zvitaura wafa chero kasazosinza zvako uriwo ndinongori mbox yeah but zvinga zvaita sei zvataurwa mukuona mukuru. In 2017, Blot, waka perform my way for the first time outside the country. Yeah. You went to South Africa, Cape Town, go, yes. Port Elizabeth and Pretoria. Yeah. How was the feeling like for the first time? Wabda wenze kwenyika, you know, representing your country. Wakanzo wasi? It's obviously mkwamaka. You will be feeling proud of yourself. Yeah. Inini, ndaka shitariza, ndaka tanga, kano ndaka ita fame. Rimvana. Not all my artists cannot see my characters in Zimbabwe. Vakambo kwanisaka kumaintaina kana kuti kuzvibata ka. Sezvandakaita inini kusvika pandiri panapa. Kozi zvakawanda zvinofanira kudonedza. Ngona mukoko. Asi waka manage. But I managed. Blot is a married person. Ine muri yangu. Ndina muri yangu. Ndini munhu ane muri. Pane chito yemba baba. Ndida kufida chi muri yako. Ndida kufida muri. Une vana vangani? Ndine one. Anonzi Takura Junior. Yeah. Yaman. Pandiri pese mukuru. Sezvo tambotaura paya ndine muri. Ndine kuti nevabereki chaiwo. Titori neZimbabwe on its own. Zimbabwe. Somewhere somehow. As an artist. You know, represent Zimbabwe. I believe kuti nditori nepamwe pandinofana kunge ndichitokava kana kuti pandiri nezvinhu zvandofana kutoitawo imo muZimbabwe imomo kana kungava kunzanzi ndadoneta kana kuti nherera here kana kuti chii chembere harawa kana anything you understand but I believe kuti Zimbabwe semwana weZimbabwe it also needs me food Zimbabwe. Okay, bona mugore rimwe chete iri Blot rakana kuna South Africa. Yeah. Urugufara narunazo chiti wakawe proud of it. Ndakata proud of it, yeah. You also went in 2017 you went kuno perform ku UK, you know, na Shinzo Manana Bumbeto around that time. I don't know where Bumbeto is, but remember makaenda mese makanochi mhanya ikoko. Nakwenda chase. Akaenda Bumbeto na na Shinzo. Ndo akaenda ina ndakwenda. Wakasiyo. Ina ndakwenda ipapo. Ndakaenda hangu ku London. Asa anda kuenda ipa. Aunana patemi yoyo. Wakazi nda pangu iwewe. Takazi nda pangu. Hmm. Mshini mwenge nda mbo siwa. So how was it like pagano perform ku UK? Mkona mkona mkwewe. Ndandanzwa. Ndandanzwa. Ndaitu ndanda ingote. At least. Ndase ndao. Exactly. Kwa si zaza ni ita mkoma. Shichiramba. Koma. Kududai zaramba. Kukunanzi kurambu kane lango. Kwa iti kaiba. Kurambu kane lango. Kurambu kane lango. Kurambu kane machina mdari. Exactly. Eh. But peja so dekiza. Yaso shifunza manje futika. Kuti. Ndisa nda yenda ipapo. Chakaso yenda yende muna zaochi. Takaso mbo shifunza ndeka kuti. Ndiyanaka mwena nilanda anaka zoka nayo. Apana. Apana. Saka apana nunza anaku kuzira kwenda kulanda. Mwene sana fanenda kubi? London. But mwene nyongo tipanaifana ndo London pangoyo. Saka wanda zaitika mdara. Ene mnose zia. Ene nakato zimba. Ndege. Doa pepe baka buda ndege pepe. So nyaya. Ino nyara zamaru wazo vtipa mpacho katika iriza. Right. Pangwana kuna tanda ishimera ndege sangu pepe. But tutono vinyo wakana kantiti zidi. Tutono kukiru ndege. Aso kato ishimera ndege. Ayo pepe. Pepe kutarachoka li mkumari. Kanda hani kambudu mpoti jinyepe waze. Pepe. Paka chemwa. Ndakachema. Waito oda. Kuse kuto jamba chesu. Kuda ndege. Sikuti ndakase kwira neshungu. He? Padali sa kuchemera ka. He, wangosika kwira. Wabaka shata. Wabaka shati sisa. Nasika kwira ndege mwuma. So, odoze ya. Patami yongo wana manager. Yongo wana management. That time. Hey, that ni management. That na ayo. Dwa ima ingisa mazunu. Sezi mani mapipa yese nechi nechi. Hey, se matora na mbojo pepe. Nukati Blot ka. Ini nenda motora pepe mkuma wala. Ndikati, I came on my own as Blot. Kana nchiti, I came on my own. I'm trying to say kuti,
Antiti, kwa kuna soja lao. Exactly. Kwa kuna kila ti. Mm. Kwa kuna sekalas, kwa kuna kina. Arifu wakadaro. Antiti. Andu kutawara esa ma brains, mm-hmm. Uro ma company. Yeah. Hakasiana. You understand? Mm-hmm. Blot, haka ngu uyao among mga ma company. On his own. Say brand. Say brand. Ipapo tuku panduiza Blot. Katukwana ipapo. Tutatwe uji mbotu sana kura kukosha kwa management. Management. Ntadina ayo. That's why mnaandini management hii. Ya manage kwa ni choose sport. Alright. Chimbotu tauroga Blot kukosha kwa management pa brand. Wakuna basa sina manager kwa mula. Basa resi runuda manager. Mm-hmm. Kuti nini zinzangu zinzabudiri laka. Mm. Nika vakuta something ka. Kana ndakuto uza munu. Ndoto taranjita ahanda so manager. Yeah. Kuti njitesha kati. Mm-hmm. Ani mkona. Which means kuti management is always needed. Yeah. Hakuna muna sina manager. Basa resi runuda manager. Kusika kana pa pressure. Jepo kasi kwa kutu uza. Kwa tu una pressure manager. Mm-hmm. Mkona. Saka manager ane basa. Manager basara ke mkoma. Diri. Right. Isa sisi uondo yangu. Yandina ayo current. Dear management. Right. Ndila kukuza hizi nza kashati na management. Kusheka kwayo. Mkoma wala. Firstly, doctor ngana kukuza kuti. Chese. No one is perfect andi. Mm-hmm. But chese chino tauro pa msuru pa Blot. Zishinji saju. 3/4. Yesu akashata. Mm-hmm. Sinakunaka. Sino vaga. Nikushai kwa kwa manager. Kwa manager. Mm-hmm. Kana utinikuwa nika. Kwa siri hii. Manager. Because I don't need to go about manager, but you need a right manager. Perfect manager. Are suit for pasairoro. Foot. Go na mtara. Blot wana zaida po. Zina zi. Wapindura suwa patente tendero. Anda kutendere ila. Wa kasika kudivert this issue to your personal issues with your management. Yeah. Draguti umbo mire baba. Draguti umbo kukubuza in general. Mm. The response that I'm expecting from you is in general kuti. Basara manager. Dere ipa brand. Right. Basara manager. Chipa zaruda shu. Anditi. Mm-hmm. Aruda Blot. Yes. Anditi. Iye ndiye promoter. Au kaneza shu yake. 28 October. Draguta shu mstodat. Draguta Blot. Sali nkila enchaka chaka tanditi. Ma artist. Muna wanafunera ni manager right. Halo shamwari. Draguta Blot. Mm-hmm. Draguta shu yangu msa 31. Anditi. Manager. Acha taura mari ya Blot. Mm-hmm. Anditi, kuti Blot amna mari ya kati. Anditi, promoter oni kushita, dida ni kushita na manager. Anditi, mm-hmm. Right. Chipa zova vunza mtara kuti, ko, why Blot ari kuti 1,000? Mm. Anditi, iye pamwe selling kila shit 800, kano 700. Anditi, aruta na manager bawa. Mkwona mkuru. Mm-hmm. Ovati kuna manager. Ovati kuna promoter. Aewa. Iye Blot ndi ya daru. Jiarukuta arukuta shi. Aruda 1,000. Mm. Izo zozo zina. Nkwani zeo zipindura. Nkwani zeo zipindura. Mkwona mtara. Chipa so vata asaka bo. Ovari miro ne diri. Anditi. Ovari ramba. Diri. Ovasi ya Blot. Anditi. Mangwana ndika senda kushuwa ini. Mkwunzo. Mm-hmm. Ndika sa tenda show ya ya. Kana chipa za kata show ya ya. Ini ndisi na kuenda. Kutiri ya ya. Mm-hmm. Ini na nkonsultor na chipa za. Direct. Jesus. Nukisa point yangu. Mm. Kuti mdara. Duda 1,000. Mm. Kana taya mdara chizi kisa mahali. Udayo udayo. Murugu za mdara. But manager. Anu konsultor na chipa za. Saka in other words we are saying management basara gendi anangari pa karipa madiri esikashi. Right. On your behalf. On my behalf. Okay, thanks. Right. Now, basara kusaka isanduku za matara ndi zongoti manager actually needed for a company to be successful. Okay. Company yes it is successful in not the manager. 100% we are manager is needed. Anotodiwa hapana pana pasina manager artist is not protected. I understand you. Pama producers esa washa that are so far Blot. The opponents that who is the best producer so far? Simbabwe mna no go na mdala. I'm not an ogre. You know, Gwen, you come Zimbabwe, Mugoma. So the best so far, Diana, is that I'm the pin and I don't know what I eat you. You are one of you, a panto, and go to the Ama one. Genetic,
Inini normally ndo azo flavorize inini. Mhm. And you're not a producer. And it's a producer. But my question is there is kuma producers. Ona chinetika kwandiri mdala. The way you andoterera ma producers now. Ndoterera ma producer ka ndichitarisa ka oh I'm motivated. Mukona zvafana nini ola? Yeah. Kuti ndifunge song. Ndifana nzo beat. Ndifana nzo rhythm. Mhm. You understand? Rhythm ndori ndotemana song. Yandino imba. Mm-hmm. You see, shafana na matese choose spot haya. Pane wangu wana ntuta roti, ah, Blot daya kata mbashi rekota na choose spot. Kata mbashi tama hit song. Antiti. Mm-hmm. Kuna tuwe tuwe not producer ndi angarishi at the best. Kuto wangu wana ah, Blot pa agarwa scale upepe, agarwa na simplex. Animeze. Saka, uko na shinetika pa mizi mdara. What I can say kwa ndiri, do it a business ka, na producer ka, kwa ndiri nini ka. That time, that project. Yeah. Chandongo ita nini chando zia ndichongo ti nini kana nchita chino na producer ka. Mm-hmm. Kwa ndiri nini kwa na producer wando rekota nae. Mm-hmm. That time is the best. Okay. Saka nini chandongo tana nchongo ti ma producers in Zimbabwe. Anogona. Anogona. That's great. So now from 2016, kusuka izinezi, rumba sanago rote rwendo, wako rumi manzi, how's been your journey so far? Urugu fara ero, oh, unima regrets, kuchu, ah, padaba, nababa, you know, then it's not hango music. Are you happy with the progress so far? Any regrets? I'm happier. Dukufarisisa. Mm-hmm. Even though I'm trying to cover up chene sa starangu. Yeah. Yeah. Because my wonder ripoga, ndiye kuda chene sa starangu. I see you're happy with the progress. Yeah, I'm happy with the progress. So let's talk about the progress. Music, you know, batika. You want to eat it. Nothing denied you because of music. Come again, explain what you mean exactly. Druguti, music so far, it is a progress. I thought you're happy now. Yagakupachi, as in my achievements, so I was a kuita, my life mark as a, you know, as an artist through music. Ola, it's because of music. Ola, so I benefit my life mango. Antika, when I got anga, look, Ziafut, Gona Mongo. Yeah. What I know, Maswan, Gunavan. Wakamwa zoso kuna zumba angu. Mm-hmm. Anda zisa ufara doreji. Rimba mangu. Waze. Chano nguta ura wala. Dishe guti. I'm safe. Mm-hmm. Na music. Yemuna msimbabu. Chikafu. I'm surviving. Mm-hmm. All my needs is blood. Mm-hmm. I'm surviving. Jukura rama. Sanduku uda, sanduku sanga na nazo. Mm-hmm. Sanduku ita say, nukurama. Even though my ups and downs, sinu, zagaras no anika, isi so up and down. Sipenda, shita say, but it's blood. Nelefi yangu andina yoyo. Mm-hmm. Ah, nini bo, tribo. Okay, that's perfect. So, let's move to 2023, blood. Muswa 13 June 2023, wakasungwa ni moswa yekwa nukwa uchishanisa some illicit, you know, substance, substances. Anzi wewe, wanga wine 1.15 grams of crystometh, you know, according to the Herald on June 18, 2023, yakati in a court, Zim Danzo Chanza Takura Chuoniso, popularly known as Blot, has appeared at the Mbare Magistrate Court after he was arrested for possession of 1.15 grams of crystometh. Chuoniso 24, who was being represented by Mr. Dumisani Mtombeni, was facing charges of possession of dangerous drugs when he appeared before Mbare Magistrate Court, close court. Zema drugs is what Tangarini Blot. And it is about drugs. Mm-hmm. I don't do drugs. I'm for music, not for drugs. Mm-hmm. In any, I don't take, I don't sell, I don't touch drugs. I'm an artist. So? So, those are allegations. Those are allegations? Those are allegations. I will not go back on the drugs. Mm-hmm. I don't go for drugs. So, most of you are going to be kuvira pa birth and go for the crystal meth. No, my question is, most of you are going to be it was all allegations. Mm-hmm. By who? Because why, Ola, Teresa, after when did I say yo-yo? That's deformation of character. Said Kwangu. Yeah, I got to eat baby. Yeah, I can't eat her. Tarnishing my image. You know what? Eh, who not she, Ola? Who not she? What happened to him by Nin Ola? Drumbo Vunza on question. Panora Rufu. Panora Skeleu. And it. And I'm going to sing a song.
Anditi. Kana Blotter chins appear on drugs. Nakaimba roof 2017. Nakaimba skeleu 2019 or 2020. Nakaimba is a sizi. Nakaimba masalad. Kutongwa ni masalad. Nishiramba sokoma ra kutongwa ni masalad. Vanhu vachitodaira varikudaira kuti masalad. Anditi. Yeah. Andipere. Andipedzwa ni madrugs. And andibate madrugs. Inini ndi celebrity. But zvingango there from nowhere in Blot, but churungu anoti there is no smoke without fire. Kana zvida kuona kuti zvakabva, zvakangobva, unozononzwa sei. Tarisa the end of the story. Ola, andakubuda nebell. I was never released in a bell. I was discharged and acquitted. Right. That was in September. That this was year. The result. I mean, same year. Yes. Once we come on, yes. And the anti Sirini Ndakasu Chenura. It was the law of Zimbabwe. Temu. Wakakwanisa kundisunungura kuti Ana Mos. Are discharged and acquitted. Antina exhibit yakamba ina mkot. Why, Ola? The other Vakita campaign. Do you remember? Yema drugs. Yeah. Yeah, against drug substances. Kusto that. Ndaka performa nini. Ikoko. I was the best and ndaka performa. I tried all my best. Yeah. And ndaka performa. Ndaka fadza wanu. Paka taurika nyanza ka taurika. And stuff. Se motika in what? From His Excellence, right? Kuzama ka ola. Why is it? Ted Kitaga. Why is it? That's bad mind. And where is it? Yeah, and you know the badness. I just see bow. How long you say? For 92 days. 92 days, which is 3 months. 3 months room card. Yeah. How was life like in prison? It was never easy. But you know what? Kugara kwese kwandaita. I learned a lot of things. Tell me about that. What is the gym prison? You know, wana shiola. It's a system gona chinzi ndateka kana bugati cheche. Don't be surprised. Uzgola. Yeah. Yeah. Because you cannot see. Saka wanda. Even budget. Yeah. Budget ola. Uto budget aja. That is a budget in. Urum God. Hey. Uno budget. Hey. Zoto kwana. Yeah. So uto kato jaira. Ukato buda ka. Budget onungo na yoga. Onungo na tuambiri kuzibaba ni hima. Omana I baba baba baba. Oje sungiri. Oje onungo chis sungiri aso koma ra. Ukato mweme mno sungiri waji. Anything chese jau na acho. Akusukumba. Yeah. Maizia. Yeah. Akusukuchi. Akusukumba. Onungo chukunengwe it's like a different world. But futi kwa gadzuru wabano. It was meant for people. His Excellence jaivu. Ukato mamgara. And waizia. Any big name or a star, the whole world. Charisa utahana experience, yeka jiri. Kana uwangu uyu, uku mbanya soko maro. Akatu mbanya peri wawani pepe ya kunza. Akadai, wakatu mende sao jiri. Ndiva abudi isu kwa asina mosa. Saka inu ndakangu sungi siku. Ndiva abudi isu kwa asina mosa. Saka upenyu kudziza, unofosiva wako, wani. Wani waka kusara onda. Waruku tamba nao, you know your friends, Ola. Unesashamu arishezi zekutamba nazo. Unotanga kuzia wano, kutuwa socialize na wazia. Kwezi, upwano nguri pa time ya kata nge yoyo ola. Haisi, asimu nwese, anu kwaza umira niwe. True. Anu nanyara niwe ola. Unoramba, nevanu. Anu kuramba mwangu urunzwa. Kutayewa, ula wea, ati mziwe wea. Condemn. Uva wanyarara. Condemn. Atu muza atiriri. Pati, onaga, tenga mwota, tenga bens. Uone. Nuti wada kungevarika gara pa first city kana pa second city. Unanzo aita rata ha mdara. Ndewedu. Aiwa ndewedu mdara we. Anozvidadisa. Saka ufana kungoziya cheto kuti mu life wakufana kuziya vako nevasiri vako ndakadzidza budget ndakaziva shamwari ndakakuzivai shamwari dzangu. Ndakukuzivai mesi. Saka pane here kuti aunoti ma fake friends anga chita nge ma friends ako akazvona kuti aya vanga ma fake. Akwanda. Vamwe ndo dzira futi recent ka. Danan. Vema newspaper vakabuda recent ava makanganwa. Ndiani.
anti paka vabuda tikwere chimetro apa chinzi Blot in trouble again hanzi jambu here by management team nyenye ma drugs ndiani I don't know kuti management yako anga inayo that was there ndiri kukurwiza they're fighting me I don't know why ngoma hola anything chataurwa chinenge chichiitwa pazvino isa zvizvi kana kutonzi panze vanhu vari kutopwa kana mari kana tisiwe vamwe vakutesirwa ma 40 liters Blot anesirwa 8 liters achinzi a uyauya ngazamisira 8 liters vangu nasatosvika kushoka achitaura kuti mota yapera petrol saka achogara yamamisira 8 because nyaya dzake dzavangofanana but hapana panakambopiwa mari yepetrol 20 liters dzacho dzinosvika ndikanzi ndaregedza kuya kushoka ukunzwa ola andina chani nacho ningori munhu but nikamugeje kangu kacho kaninako ikako ndotoshingirira ola kuti ndiende ka basaka kuti ndinoita basa rangu because andisende katadzona basa rangu saka management ndo yanga ichikusabotage yo previous management yes my previous management was sabotaging me and nevamwe vanhu vanenge vachipretenda ka kuya padhuze neno aiza ola vachipretenda aiza yanga ichikusabotage how unoti ola good example all my misunderstandings ese andinawo all right ola nasi izvi anti tikutoti ndanonoka ku interview exactly all right ngatisati ndanti ndirikunzi ngati ndanonoka ku interview and I'm very sorry for that but wonaka ola ndisikepika ndichisungirwa nenyadza ndisingaziye zvafana ne ababa anashana ndichiziya ola inini I was the first to send a message so you mean kuti ndikuda kuti undipe interview my managers ako asu kwansa kuku angawe nawo varikuita zvinhu zvausiri kuziva iwe they are doing zvinhu zvausiziva they did zvinhu zvandaisaziva even my promoters the likes of anachipas ko why can't you release a press statement a press release that will just notify everyone good guys right. I'm no longer working with the management right that on that that is what I'm now doing officially right now okay. I was waiting for this time all this time I was waiting for you ola right kuti iwewe ka ubude safety chokadishi this untold truth chikuvharwa ichi kuti Blot ka auchashana ne management yako andina munhu wandiri kushanda naye aiza ne manager ha vakawanda vanozvita saka manje vanhu vanoziva kuti ndipo wari ku refer you know what zvandikwanisa kuita ola inini pachangu is Blot anditi ndofunga ndine ma pages on social media platforms right Facebook sese anditi sese dinazo right chandokumbira nini mukomo wangu ndechekuti chokwadi chekuti right now the current situation Blot is easy asite kuti ufone hako uchitaura na Blot anditi direct satambotaura paper kuti manager nebasa anditi but urikona kuti chi izvezi for now hanganditoita inini pachangu ngandikundikane ndegaola saudambo udambo zvimanager kana ndichitadza inini ndinotadza andirambe kuti ndotadza nikakanganisa kwadi kuti upe someone who is professional right. a chance to manage you andikwanise izwa dosine zvandikuchemera kana itori kana kuti atletika ndikutopa alert right kuti vari kuda ku manager right vada ku manager Blot professional managers kwete tuma manager kana masangweja ukuzwa mngoma atisikuda nakadaro ndava naneta zvinhu zvebasa vane basa na Blot all right moving on Blot about tapanzwa ipapa kuti we parishinos uri kumbo zvi manager wega uri kutsvaga fakareji mumwe manager yes trot tsaurisa masvondo apfuura ayo pane nyaya yango initsana na silent killer nyaya yakamhezo tanga sikwe yokupisana kwa kunengwere yakatanga sei is it real magona zimguma isenge kuna mchingo pisana maiti masala ndakadzoka na mauto kana masala dingwa kata aiwa iwe unoimba umwe kata unotaura ndotanga na dzatsongo nyanya artists singers poemists and talkers they don't link dara makategori akasiyana two aya ngozwa ngomola but one can be a poet at the same time being akatoita futi ka in I mean akatorova the music right akatorova music music kuimba that's music
That's what we call music. So what's your point? My point is, I'm not saying I'm the best, right? I'm not saying Ndakanyanya cannot chi. And this so all but inini on my own. So sanakambo taura. Do imba and taura. Sakata siana, iba batu taura so. But you got to him on the dark to imba. I understand. So I'm not taura janga rimanian. Ah, ola. In this and killer. Ah. Oh, oh, is that so? You know what? You know what? You're a silent killer. What is she? Silent killer, and it's not a small name. It's a big name. It's a big name. Yeah. My records, music, from Zimbabwe. You respect silent killer? I respect him, of course. So there's what, no way Pandosa is a silent killer. So what's the bit a silent killer? So what is the bit all about? But one, all. Nyango ribondi e position ya apa ola. Position ye. Position ikuziana zumbu zedu. Understand? You would pass pass silent killer. Eh. Ina njenti pasi kapa silent killer. Iye kusetu kwake. Eh. Alvan da pasi. Afanu kwenye pasi. Sa uri position ye. Ati. Ona hika. Ola. Inin. Pamangoma. Emuzim dance. Ndambukuza pepe nikati. Ndakao ya ndiga. On my own. Ina ntinza reso jalavu. Aiwa. Silent killer. Aziwezo kutawura. Udali position EP. Silent killer. Aziwezo kutawura. Ina ndiripa position ya. Isinga kwa nse tumbori. Itikuwa ni position ya silent killer. We are different positions. Pepe ya pa unoto una pepe. Nishipopota nishitase nishitase ya. Ingoni ya mgoji wewe ka. Wakashikira buru mdangamaro. Uchida kuritonga mdangamaro. Haritonge yeke. Wanzikisa wala. Alright. Urugunzwa. Kuna guru. Peta muskega. Dikiva kuchike. Waisia. Munu mkuru. Andu waisia. Gaite semuno ishi. Semuno mkuru. Gasa tunga nindi chaga chaga. Waisia. Gandi traya. Gandi pima nundu wana. Waisia. Selling killer. Gangu gara. Ashisi ya kuti. Iye ndi silent killer. Achita shakuita. Ini ndi chita shakuita. But I was going to jege sera blood. Taineza na nini ya kuti nini. He's comparing me na ye. He cannot compare me na ye. Afani kusikombea nini. Aku kombea jidiji yo. Aku kusikombea. Kutungu kombea the whole of blood na ye. Yes, I understand. Aku kombea jidiji. Ana sitano nukunda ini. Yo, I'm kunda. Ini Zimbabwe. Ya, aku kunda. Ini ini. Ola. Ola. Zimbabwe nukundu wa nani? Ola. Kote silent killer. Indian, I'm the best on my own. And I'm the best. I shall be the best. Ugunzo ola. Indian, ichan one chan tulango kuzai. Deshe kungoti. Silent killer, don't cross your boundaries. Antiti. Usa feelingi ze blot. But the one aga silent killer, blot. Di alenga chitondi tuka. Magapuwa mkana ku clash. Yeah, I know kwa isi kwa clash. I see mkano clash. But wakachika ereo kita clash na silent killer. Ananiko. Because he also explained to me kakuti, pane muna kazu, no itala tsuina, water management. Oh, inina, I don't know that bullshit. Chayo, anu kwa shitaure, antombo sisi. Nyadza wote zese, anu kwa shitaure zese. I don't even know that. Tika skuero taure, rinya zakadaru ininola. Sekuti hansi tsuina, and stuff, mumota. Sikuni kwa nisa sterangu pai. So, if you ask him, Zaka Zaka Zanga Shaura, in any company, Zangu Zeta Zanina to ground, Zeta Zripa Tabu, and Tori Nanya Zagadaro, and it's Zin. Yet this is Archer as in Antizzi. As Nachuitan in. I took out as a news of my guy, those who sit in a model, young getting out on a juju. My age come, my quatango, and I'm Shunga in. But those I Tarasso. Yeah, not in Tim Shunga. Just our good guy, put in them Shunga. But in any, and I'm Shunga Ola. Kana nchinzi ndakaromba kana ndakabata ndakabatirei ndakaromberei Samakaromberei kunesana naye Samakapuwa mukano e clash na silent killer munotoda Ola Ola akatara kuti kumangoma akamira pa stage akazvanza andakatsva pakuzosiya microphone blotas nakuye vakaita giri kuenda iyo akabva achitiza randa akamira kana usina kuya akamhanya zvako marounds kwandasvika kumanya haikona zvekumbofungira dame ola kubvunza kuti ari kupi ku Kana kumbomona kutombovunzana chipazi mdhara kunai mdhara. Komana ari kupi? Komana anakwanika. Iya ndo panga pakaita miscommunication bozi. Aiwa miscommunication. Akatomira pa stage akaimba kaenda ndoni komana asikuya. Aiwa ngasi yangu microphone ndinese ndiende zvangu. Kuzoti silent killer mukoma wangu ndakamutarisa. I respect him as my brother. Yeah, true. Kuzondara. Unomkuru waise.
Kuna mtara. Mhm. Nyara kunu mkuru kuzo dai sendara. Mfana asibo. Anobira msaka. Hoiza. Tasa wo umona nyazi zese zichitika zyadzia. Ukasato zidzora ukasapeta muziki wako yoka. Uri mukuru. Andiwaiza. Apana zvinongochita. You have to lead by example, Ola. Yeah, yeah. Andiwaiza. Mhm. Onaka, we are doing music, Ola. Trust me. At what one point, Ola. We are doing this for business. Yeah. This is my business. Music. Mhm. Dopa nilifiti yangu. And I'm not doing music as a hobby. Kanati chi. You understand? So kanataka kuti tiri ku music takutukira na wabereki. Takutanza amai vako, baba vako and stuff. Tishiri vakuru, tishiri vana vakuru ola. Ameno kazvamunoita kudanzo. Bozi vanoita zvinyadzi nechiri. Kutoshatisa dhanzo. Ita ameno zvinenge zvichitika kunyaya dzichitaurwa. Nezvinyadzi vachitaura nyaya. Ikokanda ikoko. Weza. Vanhu vachitaura nyaya. Ndochokwadi. Inyaya dziri kutaurwa ma streets. Inini chandongoramba nchingoita ndechekukondinya kuimba. Zvekuramba nchitsomana nevanhu vanotaura pachigai handizvikwanise. All right, ndapabata. Hanzi iwe unoimba uchitedzera Soja Love. Yeah. Pakuonawo kwako iwe unomutedzera zvemashuwa here? An Ja Love the late. Ona that late legend. Kati mumsiya zurura murugari wese. Uri kuona kuti chiola. But you know the blotika. And not you know the blotika. Mhm. Restaurant. But blot on my own. Blot has kutedzere. Aiwa, blot atedzere munhu kana blot akauya Soja Love hariko ola. Blot akauya garira muZimbabwe Soja Love hariko. Achexist. Blot akauya Selene Kilariko because he is not for now. Has one asika. Ndiwa kare. Ndiwa kutara. Singaiti. So the stream rake ka. Ari tombofana ngeri chitini ora kuti. Mukona. Ndo kudhara ndi. Ewe uja wangu ndo to respect ya bati. Pamwe Jalavu anikari pange role model ya kata. Yaa, even chero natitra Jalavu. I love Jalavu. Exactly. It's not a crime. Kuda so Jalavu. Ndo saka ndakubvunza kauti. Bati, sino bati ola. Sino tadisa ume artisti chii. Anikari kunakiru wana Jalavu. Kana ndaka TV zera. Nchikuwa nisa kuzochi njani. Nchita blot. Andiji. Yeah. Anisha kashata. Apana chakambo ino. Ingawa nipati uruo ni wangu wafana. Oo, wanotezira kutaura. And so in other words, you are actually admitting kuti Jalav unotomutedzera asi uchizoita kuchi izoita kublotwa. I do my style ndokwanisa kutobudisa chero ndakanzi ndabudisa Soja Love. Chero ndabudisa chi. You get what I'm saying? Yeah. Inini what are you eating? Hatitatse ingoma. Kona ndichimba music ola. When I'm recording. What are inini ola? Yeah. I don't have time yekurekoda zvisina basa. Uri kunzwa? Andina need yekuimba drug. I don't sing drug. For song. Yeah. What about the drug? Is andifani kudza vanhu zvinhu zvakadaro. Uri kunzwa? Kana ndiri role model in front of people. Handiti. Andifani kutaura those words. Iwe it is written even in the Bible. Yeah. Kuti zvino mwari wako kutotanga mubereko wako. You understand? Saka kana uchitutuka amai vako iwe. Handiti. Mai vako ndimai vangu ola. Tukaenda kupi? Ngatiteka zvinhu zvinechiremerera. Zimutanzwa isiya vanhu aka. Zimutanzwa isiya vana vadiki. Handiti. Let's take this car. It's serious business. Not my fun is a cheater. Ngona mtara. Iri dire kuchinja life. This is about changing our lives. Iri rakatorwa rakaiswa pa ground zviri pachena this clash. Handiri kunzwa. Yeah. Kana tichitaura about this clash. Ola. Let me tell you one thing. Maxen. Ekunze. Pakunoedza. Zvichinzi clash yaitwa nhasi. Maxen pano mungapa ne ma results. Mwaka pera. Ukuzola. Zvekutopera. Right. Zvekuti kana uchiita dhiri. Hei, idhiri rekuchinja upenyu. Handiti. Zvino saka kana takutukana vamwe vachida kubhadhara kutukana kwedu. Kuti vaone kuti ndiani mukuru, ndiani mudiki. Handiti. Tobva taramba. Handika. Yeah. Tukuitei. Hapana zvatukuita. Ola, do you know kuti ndakambopuwa mota na chibazi? Ninyo estingi. Kutufambene motokari. No motokari. Libert. First lift, ili new shape, from Chippers. Aka tisansa mota. Chippers akanipa mota. After an agreement, yekuti ndi testing na Silent Killer. Murukunzwa. I never refused. Anakupata naramba, ina ndichike mangoma ndi kwate ola. Makato jine racing yejo. Aka ramba. Silent Killer. Murukunzwa. After aramba, ende chini, chinoza aka ramba, you can even cook on a Chippers. Humpunza is a promoter. I know kuti anokwanisa sada kusasa kuda kusanganiswa munyaya izvi guys. Jesus. Yeah, but somewhere we have to
Isamnya is because he's a promoter. Foot. Pamtambo we babira irigairi. Atori ipo anfona to contribute a lot. And he is not the only promoter. Alert. Inini dakukudzai. In Zimbabwe. Current. Munu wese inzwai. Makatiri in Zimbabwe yese. San Dr. Ula. Ola. Inini. Any time. Any minute. I'm not afraid of Silent Killer. Panyaya Zema Records. You're ever ready? I'm ever ready. Kana nchita, I'm not afraid and skutuka Silent Killer. Mm-hmm. But I'm saying I'm always ready. Kuchumanya naye. Wazi. Iba ponda babata. Saba any promoter ka. Arukuda diri. Na kuchungo toreti. Shiriru keko hari wafuti. Sasa zuma shuri sira karamba. Wazi ndakato mbopo wa mota na chipazi. Ndaka famba na ayo. Akanzu uya utuole moti kari yako. Any time rukrola. Akanzu uya utuole mota. Na chipazi. Anakona utuole mota. Chipazi ati ndukisa moti kari zaka fana na pa ground. Na nas. Last time foot issues. Patabenda. Chipazi foot. Rukunzo. Yeah. Another time. After. Tukutara I. Recent. Cup clash ish. Iya rabai. Yandasa mumu manyisa sakoma rai. Ya akarova bara ya waizi. Iyo ya. Chipaz. Tabai koko chipaz akati data. Conference meeting. Vaningina wangu. Tijipatia bo iri. Twitter zi. Mwana. This is the current situation. Blot na Silent Killer wa wiri rali. Sapo fungizi rotu kinyeba. Mutuori ne beef. Atina beef. Kana chicken. Saka amwira ni nenya ye. Don't link. What's wrong? Muri ma artist meseka. Tima artist teste, but iya andide. You are mude. Inzwai poma. Mwana mshindara. Pakai mwama dis. Do you know kutina da distra Silent Killer? Do you know that? Okay, why? Because I andabasa na ye. And this poko mtsoma. One wakaita ma dis na one wakutsome. Nguru, I don't do this. Plot kubanditange music. Aona ma dis. And did not dis. And it took a moon. Asi. And it kwati. And it kufiringwa. Chinzwa mashoko ya Blot. Vajinji, wadu kutiwe, you know, despite Silent Killer rubbishing these claims, in his kadaro, sese, sautarez. Wanu, wadu kuti o, iwewe, wakati otura mkano, kuti, wa Silent Killer, kutu atake Silent Killer, kutu iwewe uzoke mgame. Was it like a strategy? Kuti uzoke mgame, anzo, nonga wapeira ni wanu. Kana zini zozo, that was brilliant. Sikura kuti, Sakabula. Teddy Tarot mission passed. Successful. Watch out for the next move. So you're actually admitting that you did that as a strategy. Ati dona no shan samkana se code zero. Chokwadi, unengo shituchi zia. Saka paka wakando ride on the wave. Oh. Ugato ride wa uka ride, unengo ride wa. And why is it? Ugato ungo deep, isko ugango deep bawa yeni. Lope ngula jaye akango bele guru wa sezu. Saka ungo apere? Oh, ina di pere, ina di expiry date gai. Saka why wakas mtura mkana yo? Ah, nukutura mkana yo. It was my time, andi chichukwa di ronda nsipo. Kwa nandripo ere ola. Andi nonya zanga ishtora zati nina naka sungwa. Ungo mkata. I was behind bars. Apana, I couldn't record. Ndese kwansa record na Zimbabwe. Yeah. Hamuna, kana uti level, ino uro chichu kwansa uti minariku presence. Saka why ito that strategy, ukutu zoki comeback, jaja ka Simba. I believe kuti nini said kwangu ka. On that ka. Yaka shanda. I, ipapo, singati yaka ita sine ula. Aywa bo. Was nasu turi pana. Da yangere mgai, kana chitinga kadaru. He wasn't, we wasn't even supposed ka. Kudaira inini. Kana iya izia kuti inini itipi yangu. Inini nduku zama kumitrika kuti ndizoke naye. Mugemu. Seso iya ngari mugemu. Antukona. Yeah. But kana siri iso sakadaro. Tatosi. Makapina mugemu. Tatosi. Abana, but the party person is a jiga. Silent Killer kati zoka mugemu. A clash. Moda iti ronge clash. Inini ndati. Total ni mapromoter right now wako wana uti guys that kati ronge clash ya Silent Killer Blot. Any promoter who is interested starting from cheapest promotions if in chiro darongo ambuza ama patiso nchimbuza ambu try kuti zibudi mguzwa mtara pati last time chayo last time ya kanzi nchambo funga ndawe nsina wakazirira nchawo yanaka gazirira namba ndinyatso taura ndivuda chi atikoma wakatitukisira michova apa apa wakaenda kutikuregerere kutora michova yedu kwapa tingoti upenyu wedu huchinje sina ipapa napanza Blot apa ku lodge ya Silent Killer eh
How was it? It was perfect. Ah, zvakabuda. And yeah. Ah, zvakabuda. What perform? Eh, no perform. Oh, ndikangoenda unomira. What did you manya? Ah, we made my head boy. So makaona mukanotara na zvandasarengire. Ah, my. That's not mufambira here. Amazo mutaura. Andoto mufambira here. But ngere wangoenda kwa bamurage. Eh, but naso mufambira here zvangu. Ungamambira ji. Ndana mufambira sapota mangu. Chet. Eh. Not feeling in music. This is business. Mm-hmm. We are not one of chimkuru. That's a cage. What's mungu kechom? Pera kwa film. Mwana nyura baba. Ala nyura, okay. Why is here? Saka poiti ndadzoka kuboma. Ndikadzoka ma kutongwa ne masala. Ko kunyepa here. Ndomashuku akwaye. Kujeri kwacho hauna kuita nguva here kakana I mean kuita nguva kuti pa 3 months dzodzo hip hop yanga yato simuka zvokuvharira simtanzo. Ah ndo zvandakadzoka zvaya baba. Andu wazaola. Tese ndakadzoka zvava. Opportunity haisi mhosva. Haisi crime kuti ni ndakadzoka environment yachinja. Pari i 3 months chetika. I 3 months chete ndozvakanishamisa kuti vakomana. 3 months idzodzi here vakomana. 3 months idzodzi. But kuti danzo yanga yabalwa newe. Tatso mhanyiswa 90 minutes. Ah kote ndakabata. Because akangobva mugame ndiwe pongwa ari kujeri. Eh. Rimwe timi zvakasa chingorova mangoma as usual. Eh but onaika nguruka but onaika ka pressure yacho kama salada aya zvakazoita aya. Masalada aya. Eh. Amuna kuna masalada akakena here apo ola. Wakachimhanya. Ah, hola. Chachi nani kuma salad? Ah, nati zvisiya zvangu pano. Ndangonzi wo kutoti masalad akarirarira. Mhm. Maize, futi chakanaka. Pari zvezvino nyepedzwa zvo, usiri kunzwa masalad ka. Iwo masalad uchitomanzwa. Wonyepedzwa ngo iwo usikumanzwa. Pari masalad uchitomanzwa kuti masalad aya ndo anga akutorira pano pano aifanira ngendi chitorira. Speak on. Handikunzwa. Saka pano pati ngambodo monakirwa because sim dance haifanira kufa. Eh, that is a no. Kune izvozvo. Right. Azviite izvozvo. Sim dance haifanira kufa. I'm not saying that ndinda mutsa sim dance kubuda kusimbisa vamwe vangu. Blot. Kubva zvabuda kusvika izvezvi. Masalad achiri kutonga here. Ah. Ha. Kona chikuru. Mm. Ini nangu kuti kwangu. Mm. So far so good. Achiri kutonga. Ha mai, ukona kuti chii? Mm. Ha. Chinja chinja. Pane vamwe, uri kuona kuti chiri. Pane ukona kuti apa pa chachinja ola. Eh. Chachinja njeje kuti inini chaisikanzwisisi waiziya. Kuzati inini apa ndakatukirwa kodzi. Ndikutaurirei kuti vanhu mama kutongwa nemasalad. Mhm. Ndizvo zvandakatukirwa. Ndizvo. Tikanzwisisi kuti vanhu ava vari kusupporta here kuti isusu tirambe tichimhanyiswa nemasalad. Kana kuti. Mhm. Ndo mvunzo wangu anisiri kunzwisisa. Inini mvunzo wangu ndiro chachinja chi. Ah. Chinja chachinja ola. Mhm. Zvinza zvachinja. Mangoma kunakidza ola. Truly speaking, let's be honest. Mangoma kuna kiza. Ari kurira zvimutanzo ndani. Antiti holiday anga ari kushoye kuzimutanzo. Akauya. Why akauya? Kuzona support. Anti akataura ega kuti zimutanzo aitongo nemasalad. Ndo zvataingoda ndakangotinda chete kuti pick up to you holiday vana wangu kwagona. Ari kupisa kumangoma ndiani izvozvo? Kudanzo. Ah. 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 Ndiani. Hola. Ane chimuti ndiani kudanzo. Hola. Hola. Mm. Hola. Confidence is pride ka. Yeah. Confidence is pride. Mhm. Enin nemkwere. So manje manje. Ayimbo pere. Iona silent clan ndimuri kurira kudanzo izvezvi. Ha eh kuti ndiri kurira pamberi pavi. Ko silent ko killer ti free man muri kwaisa papi. Oh. Asitaurwe ka. Ava vakona chidhara. Vakashanda kare ka. Mhm. Kuzwa. Oko kukakubatwa. Akutombo batwe mm-hmm. inogo area madhara ya mhm ngini wo atisofa kutombo vhiringidzana navo iyo toro dhara vatori right pavari vai vai madhara vai vai kana takuvataura rest vese ende kuti kuti vai vacheteka sim dance yacho changa chikori papa chete chongoti vakomana ngati mukei mm-hmm. chete I know asinombo shata ngosimbisa mwa wako ola kuti but currently blood Diana situation anoziya rikadzidze. Diana tinokwanisa kumisa pa sa King of Zim Dance right now. Ah, ipapo that question truly speaking, I cannot say that. Mm-hmm. And kwansi uchitaura. King of Zim Dance. Kana panyaye kutonzi kupisa kwata chitaura. Takutaura on a serious note. Mm-hmm. Inini zvangu. Ah, and kwansi kuchitaura. Mm-hmm. Because why ndidaro? Yeah. Inini I'm an artist. Mm-hmm. I do singing. Yeah. Ndoyimba. Ndirwe mangoma, ndirwe ma records. Basara ndiri kuita sei? Ndiri kuyimba. That is why kune ava vatinoti ma fans ava. Ndovanhu vacho ivava ndovanhu vane yese ava. Vanojaja vanokwanisa kutaura kuti ndingi ndiye chibaba. Vanoziva wabata kuti ama isusu kutaura chokwadika pa music ka ningi anatikonera.
Andwaiza. All right. Miro kadaro. Kato mfunza nuna tokuti A. Miro kadaro blot. Kana master H. Alkulira. Unwoto kutuo silent killer. Unwokuti blot. Antiti. Pati munu on his own. Antungo jita waka penga. Ndrukupa bada blot. Ma points are wasting the manzu. Kwa napashu njava so kanya zumira se. Because song kuti skele uye. Ipapa manje. Ndupa ni nyaya. Pa skele uye papa nisikupa nzisisa. Because hini skele uye. Ntutu test road with by now. Skele uye. Nufana hangi pa mwe. Yaka tu charge mwezi nuga. Life mangu. Ukunzwa ola. Buzegari da songe. Buzina ndito mboze ziye kaini. Iliba page re para re passion java records. Toto kuzgo kudaru. Toto funzo chichu kuitika kuna iye passion java. Wakamtara na ere. Andisa mbotara na ere. Atisa sura tacha tolo hune nisezo. Aka iso song yangu. But I know pram monta go. Aka iso without you. Aka iso. Hold on. Aka iso without your consent. Without my consent. Because aka iso without my consent. Aka iso without your consent. I'm not trying to be controversial. Yeah. Kana tukunetse na passion java. Get me right, Zimbabwe. Zinjani kuti ores, it's the truth. Saka passion java kau jiga mara wele. Ah, uko nchi, hola. Kana song iri papa jipake. Apa nanga se tenderere. Let's not beat up the bush. Aga roa mara. He is taking, because the song, iwewe pachako, you are seeing it, and I believe that anyone can go even on social media, YouTube, on what uko na search skeleo, you would see kuti song iwewe. Yakan passion java record. Yo, na kwanza kuti song iwe ba papa jipake. Eh, ina njina. Maybe pamwenye kuti I was down that time because I ndo kwanza kumonetize my pages. Okay. That was so did you that time. And manage and to disadvantage kushare manager. Saka ukazo kwanza kumanager kuiza ma manager. Yeah, I'm trying. I'm maintaining. Kumonetize. Yeah, but I'm trying but kana ndo kunata set zvapera ka. That is why ka chiri kuramba chitaura kuti song yaya inonzi skelewe yaya. Iba Java. Ichiri pa Java. Dai kuri kunzi nini ndapedza zvese ndabho. Andwise. Yeah. Dai pamwe song yaya history papo. Takutotaura kuti pamwe ndia blot izvi. But you cannot see. Pamwe urema, and what is it? Just because you can't see, urombo uroi, na kuru pangpacho. Yeah. Kusaziva weza, kufa. Saka problema kusaziva kwa ita kuti. Kusaziva, because why? I believe kuti nini ka, na ipapa ni love, chacha yu. Kana utupane kuiti sana, pachi gai, pachi gaiz. Chaisafta za kuhoni sana weze. Kana utungu no, wana kuti, mpano wangu, songu yi gai. And what is it? Tukita zi. So ngiyako yaka kudai kadai o sesenda kangu imbo. Maizia. But you know inini andagana anything. All right. But yato almost nearly million. Gani mupira bade mwenye futi, you know, what have been the, I mean, your biggest lessons mu life so far? In my life, like now. Yeah. Ah, zioko wakava. First, sadibe wakava. Maizia. Wano waketa na wa. Maizia. Nufana nguwa rangari, maizia. Unaweza chuola. Wasa life ni mwantaza kuenda mberi nae. Tuino kutiweo katika tesa mama reasons. Arutu tesa zinu. Anunga chitaza wano life enda mberi. Pangwe pa 3 quarters. Andika. Pangwe kupangwe quarter. Ezini soso. Tuino kutipangwe wangwe wano. Arukuto gunu. Na wasiri kufara yu. Yeah. Nipa msoro bago. Mfana kwa shungwa tinakuti. Plot yu yawe. Takambati yu yawe. Mfana akafuru nipana hapa majeza. Akafika pushire yelo. Ne pushire red. Enda chokwa adesu. Shwa pangine mfano wewe ndakato bomdai ndika mdai urukunzwa ndozi mwezino zikuti tatsaka kutot life pamweka itenda bo wazia yekuti vanhu vakawanda vari kwachichema newe mu life ofa nita ma enemies akawandisa. Yeah, that's another lesson. Don't create too much enemies. Watara mashoko maombe baba ndezvibiza unoshuwira blood kuti dai wakaziwa pawakatanga this music journey zvingadai zvakakubatsira now. Hale ndaka zvanzi noshanda nembava, mambava dzakanyanya mubasa rangu, dzakanyanya kupinda hamatsotsi. Vanhu vakauya vasi havasirivo. Kuona chimburu. Ndotodemba izi kuti sometimes nasa ndomboita sei. Ndatombo give up. Ola. Simwe nguva. Ndotombo stop kuti modza musafunga chekucheko. Yeah. Izi. Kuti musibvunza kuti bati life yangu iri kuenda kupi. Kuti chinorwadza pamupacho unenge kutitsira mukati. Chiona kuchiziva zvikuitika. The truth about iwewe, about yourself. But vanhu vanenge vachingotaura kunze. Handikwaiziya. But on my life, always be formal. Waiziya. Chikota zvinhu zviri formal. So, mashoko kuma youth ari kuona right now this program. Avatara navo vari kumba. Angade kuvasiyira ndiye kuti chii? Ndiye kuti kana makatarisa Blot as a role model, right? Blot munhu is not perfect. Right. Inini chikutanga zvese zvandotadza zvazve. Zvandodzidziswa ola kuti ndapaiza ndatadza. I'm promising.
kana kuti ndikuto promise kuti ndichatosamawo kutogadzirisa nepandogona pane zvese pane zvese zvandota sei zvandotadza but as for the youths zvandogona zvazva copy it from there yeah let's talk about nyaya dzema drugs dzacho don't touch drugs ma drugs ahako ma drugs aimbeula uri kunzwa amanotroma drugs kuti yazo dzikwenye tizwi drug ari imbe drug ari imbe panje chadzadzi imbe rongo ari imbe dombo ari imbe usazofukidzira kuti yoka ndokatarisa artist ari kuimba wobva funzira kuti pamwe uyu akadhakwana chikati akadhakwana mbanje ndo saka ari kudai aiwa ane zvake anchiona chapreza aka uri kuti muona chitozungudza musoro achiungudza musoro achichema nekushaura kwaanoita kwakwe andoweza but andifunga kuti anga katombodhakwa aka kana anything sober sense uri kunzwa but anoimba vana babashero ve atoimba Winky D Wallace hatitomboziye but munotingi D mimi akanyanyobva atoita muchene here zvekuti habate kana zvinodhaka true but say mimi msati mambo onzwa kana pano zingi D chakati kasi Blot na Silent Killer chingova taura yemaster avo unonzwa chinzi dombo iri impanjezu mutoriro ma drugs chakati samwe samound isu Balibanga my trial nengo uchiita Blot anenge aita nge dombo unoziva kune munhu anogona kujudge from the outside appearance let's say for example the way you are ando kagara pana pasiti umwe munhu anogona kuona maybe fidgeting ari kuita or my gestures chaiwo anogona kuchiita anoenderana nevanhu vechi kana rive dombo panzi visa zve dombo here but you must not judge very true vanhu vanoda kuto judge based on zvavari kuona ta my trouble ta anenge dombo dombo but vanhu vafane kuti anenge yo unodhakwa nechi ini ukona kuti ola takutaura nyadza kuti akwaisa first chatoziya I believe it is also it's personal one andidi ndodhakwa nezvandodhakwa nazvo izvozvo handizvitaura zvina basa nevanhu that's my life but I don't encourage asthma people drugs. I don't go for drugs. No dombo. Ana mare dombo. Ndo guka. No. Ndina guka andite guka ini. Andite zveguka. Wrong clear no. Say any drug substance. Fodyo chezo chedzomba chedzinozongobhemwa nekuti ndedza mabhinya zvinzi dzengobhemwa nemadhara aida kudhara ya zvingobhemwa zvingonzi. Exactly. You see, but a drug is more advisable. Never touch drugs. That's a very powerful message, Blot. I really appreciate mashoko mane matauro ari kuita pana pa program. So I want you to utipe freestyle before we wrap it up. Freestyle, but before what about freestyle? Unere mashoko ari pa moyo pako. Angoche kuti ndikawana mukana ukaenda ku interview kwa mukomola. I want to say A, B, C and D. This is the opportunity for you to say those words. Ndofunga zvinhu zvese zvanga zviri moyo ka. Anda taurani mukoma. Ataura. But nya dzangu dzese dzandataura kana mandinzwa ndinzwisise iwo ndizvozvo semimbi wenyu ndinzwisisewo ndataurawo zvanga ndichifunga zviri pamoyo asi mamwe SM allegations aya these are allegations paid publicity zvinhu zviriko ola vanhu vanotaura ukunzwa ola kunonga munhu wekutoti iwewe ka uchitotaura zvakuita izvi kunonga munhu anotongototi makamboona video ra Blot na ola vachiita interview ha but ola yo ya hey all right good example iwewe paunotochinja sese zvauri kuita unochinja reason yekuti vanhu vanotaura ndizvozvo ukanototora kana video wakapfeka heti isiririyo you can even tell yourself kuti maya ndinochinja heti exactly because vanhu vakaona ndakapfeka heti ikai vanotanga kutaura saka kunonga munhu but does it mean kuti ola iwe kana wakapfeka heti yawapfeka yauri kufeela on your own kuti iri kukuitira does it mean kuti iwe munhu akaiona akakuona popai kana zvakona cartoon zvakufanira kuti pasiswa kuti nzi iyoyo heti yakapfeka akadhakwa nedongo kana kuti no is that fair no it's not it's just we are humans let's not treat vamwe vedu as if we are not humans we are all humans anoza ngati kuriremei pavanhu pachivanhu chedu aisa tsika nemagariro edu shona respect to respectana mukoma muninyina iwo mukuru zvibate mufana akunyare anoza iwo mufana unoziva kuti uyu ndimukoma anoza but ukazoramba uchingoramba uchingoendera uchingodai sochidaisa umofana respectwa nevanhu aisa that's powerful to be a leader ka you have to lead by example waita basa my brother ndimashoko isa angaita pana pa Blot now chitipo freestyle
Moda freestyle. Yeah. Moda freestyle. Ipije je yo manje moda. Ah, ngo tibachero. Amazon ndi mama ni style uga. Eh eh. Amazon huru mama ni style. Tirowele. Mama ni style aninga sisi pa Africa. Mhm. Aninga kuma mama ni style aninga kumari tumarimari tu nani. All right. Eh. Wese. Mhm. Saka ndiya sokurira ipi udaisa ipije je yo. Type ipi right. He freestyle ya ukudala. I indulge the best from you. You do the best. You don't know your corner. Ah, boys, Blot akachimhanya. Vanhu vari kutoona izvezvi. This is your opportunity. Uda freestyle kana kuda ngoma. Uda freestyle uda chii. Ina ngundada kuti ipa song. Eh, itimbire. Ndakupa pa salad. Okay. Salad ndo favorite song yangu ndikufarira zvamaimba. Timbire. Eh. Tola kumbo bomba la faji. Kujamuka ungenda vamuke junge pitbull. Kuwapene chifanike Red Bull. Hente kananda uya ndide tiri. Patasika nchiva patarisa piri. Bauzendini wani mtara aliskiri. Anisati ndafasa kani yore wiri. Waindi saisa ndaenda kwa ola. Hazi Bloti angari kuzola. Inito sikandi chigowe sabola. Mapata ndosi ya gini ndafura ndafala. Simi ya say, real. Yeah. Bono. Okay, okay, okay. I will let the first judge or to conclude what I was gonna say. But anyways, guys, we want to say thank you so much for, you know, watching, and also to our guest Blot. We really appreciate Kuyo Kamaita King. So how can people get in touch with you? Yeah, man, my Facebook page, social media platforms. Mm-hmm. It's Blot Official. Yeah, man. Yeah. Kuma shows, live shows. Mm-hmm. Yeah, man. My promoter, my performances in world. Yeah. Yeah, man. You call 0779. Yeah, man. Yaso Bacha 0779. Mm-hmm. 280. Yeah, man. 669. 280669. Yeah. Make sure. Yeah, man. I'm tolerant with my zenu. Name a fraud stars. Yeah. Yeah, man. Confirm a promoter. Ushida didi. Pango pacho confirm. Eh, unongo shida didi na Blot. Handika, unako na nzitorina manager because you artist wa sikumuona. Mato unaka pa mazano kwa ni internet kana mkuru. Kwa tu kana ni internet kana fiti ukoja yu. Dizuzu. Anifu funga chosunga mbo nisa badari iso waka. Confirm mtu ni manager. Ungo fuzo so phone yako kuface kwa artist. Ungo di muna wakita na diriga. Ako believer. Chet. Andi funga dipano marino mbo diwa. Kungo rati za munu so kutindiye ali confirm jutu. Unaye munu. Because unatono mnu marika. Wapesa na wakitanga ukaya ka. Munaya si. Is a good example. Imunyahengana kanganwa. Yanda kutaura ola, sorry zvako, but ndo kuitaura. Incident yekurali yakabva kuitika. You know incident and kutaura. Mhm. Yekurali yekumasvingo. Right. Chichakaitika. Ukona chi? I was supposed to perform ikoko. Ndingati handiti. Dhiririka. Rangari dhiriri renyika. Why is it? Same yanga nchitaura yaya about fake management and stuff. Mm-hmm. Why is it? I don't know. Pamwe vanhu vaka conductor ve ministry, they conducted wrong. Vakataura nemuna siri. Handi wona. Yeah. Muna sisi responsible for Blot. Handi weze. Muni aya achibvanga nobvumawo kuti bo. Ndova atoita ku ministry. Abvato no confirm deal. Vasena contract. Ukona. Ndova pa ma coupon. A fuel. 80 liters. Mhm. The fuel. Tiri mbaranze rine 3000 performance. Mhm. Handi but ini na vanoto mondi za 3000. And it's what 20,000 performance. Right. You see. Right. Dere rally la shika kumashingo. Kwa kuna president. Tukisara se rally. Yeah, his excellence. Mm-hmm. And iti. Yeah. Last rally, I got to minda. I went on my own. Taka performer. Mm-hmm. I know you know that. Taka performer and yega. I went on my own kufak few and stuff. Mm-hmm. And iti. This rally na vandais kwao. Chinshe nyiga iji. And ina mkonyo kutinu nyitava mkonyo. Nishita urumende mkonyo. Mm-hmm. And iti zuzu. And daru. Kuzola. Muna kasi na contract, akava atuti E&A ana Blot. Mm-hmm. They are coming kurali. Yes. Inini ndaka phone nerwa. Na 8 o'clock. Maneru. Zopa ndaka sangana na munu, aiti hapo wa makuponi. Imagine. That day rangari ne rali. Apa tukitara shakuti, it's 4 to 5 hours drive. My question, panis, hoza rejoti, ndia naka hapo wa makuponi on your behalf? Anonzani. The reason why we're asking this because the next thing I don't know, people know that we are no longer dealing with this one. We are dealing with Blot direct. Yeah, you know, but you know that Sherola.
unosa do you know kuti umwe munhu anogona kutozviita achitota gambiri nekuda kuti atonzi akawachesa Blot. So you know kuti inini ndikatotaura like that, right? You're not going to mention his name? Inzwa. It's not kuti chi. What I'm saying, kana pane anything, if anything happens for my safety. Yeah. On skizisa. If anything happens, apa ndangoshitaura for my safety nesta rangu. Just in case kana kuti ndakazojamba ka mangwana kutiri rakatongerera hali. Ufozoti ndanyaro nje. Dopa ndichazo. On skizisa. Okay. Taura. That person. Kuti nini kwanise kuzisave. You understand? Ndaka but for now kana ndaka believe wandakatambirwa kana nyaya yangu ya trust kwa yanzwisisika. And it all. Kuti nini I was not the cause but you. Kana ndazi ndaregererwa. Aiwa it's fine like that because why? Ndataura kuti nini my dues angu you are no longer doing na anyone. You are not doing now nini. Yeah. And it for now then she posted my pages angu. Ndogona sarana ndogona sa manager page rangu. Pana someone anangashirana page. But trust me chiro kanzwa for now uchitaura diuka. Even shiro kasataura hakuneni indirect but just know kuti nini ka ndini Blot. I am always in due race ronoda kuita kana uri promoter ukuona but ndikutaura zvakaitika incident iyoyo because haisi incident leak chekuti ndakazo enda up ndaku driver motor ndakumhanya kuona ola ndakuenda kumasvingo ka ndakachairwa na 4 o'clock kwapo yedza guys on my way kuenda kurale ndisati ndichaino no perform kurale kwa ED imagine 4 o'clock wakazo perform ola. After that, chigayoti 10-20 kilometers kushika pafafafi. Andika, muti kere nguwa vapira fuel. Just imagine. Koto natina mare fuel uga. It was unexpected. Chagaitika, why? Pa 80 liters zedzi. Inini muti kere nguwa dilo 40 liters. Ivo vavo dilo 40 liters muti kere yao. Yao nuwe yafu. Nuwe yatasare kwa rare. Gafira kwa rare guno kudu. Vesare ne petro guno. Inini ndabandazo nupere wana ugo. Pakati pesa angu. Apan ndina avo ani wao. Saka makazobva sei. You see, chinzo. Yapera petro andi. Vanhu vavana ndina vacho. Ndavanda vati mimi chite plan. Yekutsvaga somewhere since we are 20 kilometers away. Yekunoteka kana fuel yoti tidire tingosvika pafenyu. Vakaramba. Unozoti akatanga kuti havana mari. Ndakada kuvapa mari, vakaramba mari. Saka wakazotenga. Ndakuenda mabhazi ekurala akadzoka makuseni. Ndakapaka ndiri muroad motika yangu iri paside peroad isina petro. Saka amuna kuzororidza. Ana kuperforma nakuridza ku rally. Nakatadza kusvika ku rally net 20 kilometers away. Ndobva promoter ndobva munhu aita deal woku ministry afona back. Achitaura kuti refund mari yedu. Exact. So did you that was my question. Saka makazo refund. I don't know what happened after because inini ndakangomudza kuti inini out of this deal. I am not concerned anyway anyhow because I don't know this chi deal. This deal. Wakachawega, wakasenda ma contracts ako wega. And I'm sure kuti afana wapatira mari yoyo. Ndi vanofana kuti patira mari yamdhara. Handimukuzwa. Asitoma fanto mbaita izvozvo because they are tarnishing my name. Yet inini ka I am ready to deliver. Ivo vachinodzorera kumashure. Thank you so much Blot. Uri tsangudza tsanangurira pano. That was Blot. Wakati naye pano pa on the spot. Mude ni manhero kanaka. Thank you so much for watching. Thank you so much for supporting the Ola 7 podcast show. Bye bye. The little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.